kulimba Maradi Magasinga. anzi samtasa ndizo samtamba ndio ali mtiti pai bzandijalonga munazviteteka si bzamunadziwa muna tinadziwa bzasingadziwa handizvidziwi ndizvo chatukuhukula basi ne imwepo pachita matenda adibwerera pankhalamba yanu ndizvo matenda dzadibwerera pankhalamba yanu asi ne hamsi kuzvibvisa kuti chanyi chikuchitika pankazi wanu inde mambo dzama padoko kufamba kuti muone kubatsirika but sikupera ndizvo chiripo nkhama zake ziri kuponesa kazi kama zake Wariko, wana mai wariko sini anzazi. walipeni Wariko. chachitika pankazi wako chagadzira matenda ndakuti muphatisise mense ndizvo ne musingapabvisisi munotoronga sekuluhirizani kuti tini taura ndizo nepaita mizukwa yakanira pamuntu uyu eta mdzimu ya Ita ngapa mzimu yakanira pamura. mazvibva paita mizukwa yakanira pachini pamkazi wako zvapaita mizukwa yakanira pamkazi wako sipaita mzukwa wakwako tambanya kuti iwepo ndio akasemba paita mzimu yakwake Wekumba kwao. mazvibvisisa chiripo nchakuti mukati meziko lake raakabaliwa kune wantu wamusebenzesa asi wamuyamberera Wamuomberera. mazvibva chamuyamberera asi wamutulika mwamuna chamutulika mwamuna ne mwamuna yokumutulika wamutulikambo mwamuna wagamba tai wabvisisa si bzamutulika mwamuna wagamba niye kwako iwepo kwaita mbofuti chinyi kwaita mbo magamba aliko kwaita ngozi ziliko kumuyi kwako uri kubva si asi wentseni wada kuita mbuto ibodzi Wadakuita nzvimbo wani. mazvibva tobva wakanira pambuto iponi Munhu wani. munhu wani muntu anoita matenda ekuti haubvi kuti pari kumukonza chaipo paponi mazvibva si penango kukhala wakalimba penango kukhala matenda padoko udalimba pakulu nkwa matenda apa mukubva ne hamsi kuzvibva nguwa zhinji ndeyekuti pampacho mambo ita kunga mazorozwa pampacho pamberi apa zvatanga ndizvo alepwe sine vanona bvima ndirango nyanga nchironga basi andakubvunisa ndinongobva kuti ne kana zvisiri zvoita tise kuno ne sizvoba mungonyepa Kunama. hanzi asisekurayo asisekuru handizvo kunyeka zvinhu zviri zviri kutaurwa pamusoro pazvo pane nyaya dziri kusimuka kubva kwani kubva kwavo kuno vari kumuomberera uchinepa then koita nhau yekuti kumusaiti kwenyu mekunzi kune mweya iri kusimuka wengozi nezvikwama zviri kuenda kunokana kugara pachiavari saka zvinhu zviya zviya zviri kuti zvikamugwinyikidza ndo pari kusimuka hondo dzese dzeurwere pakati mazvibva sonkhani iripo ndekuti iwepo ndiwe unarazawo mwanangu yekuti anabatsirika tani mkazi wako mazvibva hasina kuenda kutaliba handa kubvunzisa kulubva matenda zvatokwana une mvudzo zvinobatsirika sei kuti anga achipona nguva yareba kubva mwana asati azvarwa kusvika zera remwana uyu atone gore ne10 hapana pakamboti anaya zvekuti aita kana 2 weeks achifamba mwana wekumubereka agone kumutakura ndini ndinotomubereka kuti awachewo hembe imanje manje ndini ndinowacha hembe
kubasa aendi ndini ndinomushandira zvese ndini mai ndini baba paari haana chaanogona ndafamba shuwa ndatenderera asi hapana chachii ndobva ndatoronga izvozvo nonkero dzina iye ndizvo wazvibva ndizvo singaziva kanobatsirika asi nthawe dzandinoronga ndinati dzinani anzi zvinemi asi mudzimai anobatsirika nonkero dzandinoronga kuti anabatsirika muntu abatsirikidzwa ribodzi bvawo mama Kapora. mazvibva muntu anoti nyamusi akapasiwa mutombo uyu unadza kuera uchidzatora futi chinyi mushonga muntu anafanya kusandurwa mazvibva si bziri paari zvinofanira kukumbirirwa Zvidzoke. dzokhala uko nezvakapatiwapo kana kuri kwa bambo wake zvinokumbirirwa zvoenda pana baba vacho Zvidzokere. ndizvoka dziri nkhani dzekumuyi kwako dzinakumbirirwa dzoendawo futi kune umweni wakadzitora bziboni Izvozvo. ndizvoka si muntu wasara ari muntu Anzvaro. tambwe anoita dhirento anoita zvakanaka Unoita zvakanaka. tapindura apindura ndokumbira kuti abatsirwe nofuna dhinyero andipandiwa mai chete ndobzinthu zvandinofuna ine pano zvimwe zvensezvi haya kubza kwatu chekuamba ndidinyero nkhani ina mkazi wako ine nkhonde yekuti kumuyi kwako kumuyi kwake mazvibva saka ndi nthawi ngazi mbiri ndizvo Wada kumbobvunza. Ndinoda kubvunza pamati zvekumba kwababa zviri kundinenerera papi inini ndiri mutorwa mumusha mavo. yemani ndimpindure hei chinaitika mwanangu si paakakutogora uyu ndizvo akaembera kumzimu yake vanoembera kumzimu yawo taane muntu babi pano watinokhala naye wazvibva mwana wemupi wemumuyi muno munoona wanu saka mwana wemupi mumusha nsibzere nandi mutambo handizoziva nababa kuti vanoiseni since tinongosumauta nababa pani muroro saka ndida kumpindura kuti adziwe kuti ndo bzinaitiwa kuitira kuti iwepo neuyu malo pali chinyi libodzi saka bzekumuyi kwako iwepo bzasingatofanirwa kupata unotofanira kupatiwa nebzekumuyikwe awa thangwe nekuti wawe kupi wazvibvisisa asi wapatiwa basi uye anyadzopagari futi kuvi Anozobhadhara kumba kwako kuti mwana anyada apatiwa nezvinthu zvani kumba kwedu aizvakera zvikuitika wazvibvisisa thangwe riripo njakuti mizukwa ida kuwawarira ndibzo asi chiripo njakuti havasi kutendezanya ba kuti wepo bude wepo buda wentsa uri kuita mangange kudai thangwe bva wakhala uri kukonzeka Zvisina kutsanangurwa. Bvunza is problem. Ndachida kubvunza vamweni vangu havandidi kana kubva mukuroorwa kusvika parinhasi kana kusunuka kwandakaita mwana kana deni kurwara kwese kwandinoitawo havana kutombouya wakangouya wachizotorwara watofambirawo zvimwewo wakabatsirikana wakaita sei vakadzoka saka pane kutaurika kwaita kuti kana uda tite right unofanira kuya pasaidi pangu havakatanga zvakawanda vakati nini noti baba wako akamborora mukadzi wekutanga ini handitomuzivi wakati ini muroora ndinoda musha mukadzi wekuita sei mukadzi wekutanga ndowandakavirana naye ropa nemari ndinoita sei saka ipapo pari kundinetsa kuti zviri kumbobva kupi zvichimbofamba sei nekuti kana ukanzwa munhu achitaura zvaanenge achitaura achizosangana nezvaunenge wasangana unotomusiwa kutiwo anenge ane zvaanoita seiwo futi zvaari kuziva sana ari kumboti pamumboti patsanuro pana namai vedu apa kuti ko zvakambomira sei ibva mwana thangwe ndaronga kuti kumuyi kwea nekumuyi kwako wazvibvisisa nsike tikaronga kumuyi kweuyu zvinosanganisira bvenzi ndizvo wazvibva wabvisisika nehatifanirwa kudzanongeza muntu asiripo ba ndigumba reniro hatiiti bezvozvo
gadzirisani handiti mwepo mukuda kuti muome basi uri kuda kudiwa uri kuda kuti upole kupora kurudiwa Pirigani. Asi ndangu- uyu haasi kukufunero uyu kwakurongoti tingonzwisisewo pirigado hatina kunyangana pamwana asi ndakupindura ndiri kubuda kumuikwa upi kweuyu ndizvoka ngazvigadziriswe ndazvitaura ndiri kubudawo kwako zvogadziriswa handiti zvinasanganisira kuti kana amweni ada kuti uite mfiti naiye Wazvinzwisa kana vamweni vanoda kuroya newe. zvinasanganisira kuti kana amweni achida kuti aite mfiti neiwe ndizvo zvense tinee tichigadzira vavi kana kuna bvidhoma zviri kuda kuti iwe bziite iwepo mukazi kumuikwa kwawo zviri kuda kuti arekere kunyenga asiye mukadzi ndiye tinechisanganisira kugadzira zvipi kwazvibva tamwe nekutika dzimwe nguva iwepo udarara ndizvo unotorota mwamuna wako udarara naye kuita kurota asi muntu aripo apo asana kurota ukumunyenga zvibva ne ndakurongera kuti kuna nkhondo Kushandiswa. wazvibvisisa asi pendango pacho iye kuti urare naye mapacho hazvitoiti nekuti muntu anenge ari nengoti ane chinyi asi iyepo anenge achita kurota saka ndataura zvintu zvikuru maningi tozvinzwisisa zvino moita tani panoda mari dzizive kuti anobatsirika sei machirwa panodiwa 300 tinafunako mazana matatu kutanga kumubatsira kufikira aome mazvibva asi ndinyero ndiye ndinatanga kufuna mundiro zvense ndinenda kuita saka 300 inenge iri kudiwa kahwanire kana kuti inenge iri kuti Kubvini? chizungu chakuronga Kwanzi- handichibvima kwanzi makwati aya anenge achidiwa ese nguva imwe chete here kana kuti mune mambomubatsira mano nekana dinyero minayo esale dinyero nekana musina munaronga kuti ndine pakati handiti inango yacho ndichadza titini zvadiwe ine pano nenge ndichifuna dinyero yangu vasese chete ndi mari iri kutaura kuti adzipa mari yacho kana muinayo Dinyero ndio kuti mungoisa mari. asi kana musina mari Dinyero ndio kuti yakakwana mari. Mari yatangwa 300 kuti muone kubatsirwa kutanga kuti 1 kusvika wapora handiti. Asi 300 ngasi mimi mune musina. Munochitaura kuti pari zvino inini ndakabata mari yakati. Handitika. Ndinobhadhara so as we go uye achibatsirika. Shona mangu. nachinzwisisa Good. kono hatitemi vanhu ba tinobatsira vanhu hatiurayi zvinaimwe ko zvinaife vanhu vanisi uri pamwiri imini handiti imwe ndimwe mukurwara naimauya pari zvino mawira taita nangonzi uye mwana wanachiremba wari kumwaine mari yemutete munzwa zvakune matsananguro mubatsirwa saka kunguta tongoti noti baba wamboya makuseni kuno ndobva udzoka futi kupi kumba wanditi tigadzire tirese tiende patata tingoto
dambudziko raane nguwa mukazoona munhu wakusvika kunoku rinenge raane nguwa sandopata totsvaga mari yetransport neyataurwa mundiro iyi $20 tikati ngatiite sei ngatiende saka sezvatanzwa dai tinganyepo tinotatoti kubatsirwa ndotoda zvototi kana kandikubatsira nhasi kandobva ndati nhasi tinganisatadhani tototi musi wechitatu mari imwe ndinenge ndanayo nendakurewa chinema noti ndinofanira kubatsirwawo mweya wachisununguka mari yawo ndichapa kwete ndoita zveutsotsi zvoti ndibatsire friday ndotouya ne$50 kana $60 kumba kwacho kusina dhora ndatombotsvagai kuti ndiende nzwe zvirita sei zviri kukonzeresa saka maudzwa Wakalongana hanzi kubatsirwa asi pari zvinhu tatina kukwanisa kudakura mari kuti mari yachizopa basi asi tinofungidzira kuti tikadzoka tonotsvaga mari todzoka tobatsirwa kuti ndikanyepa kuti nhasi ndinokwanisa kuona nhasi ndakubatsirwa ndozoti makuswera mangwana ndakuya nemari yacho ndichinyepa zvese zvikazoita una chirema ndikupawo mari yake zvakanyepa lero ndizvozvo sinokera kusikulamba kwabatsira ndizvozvo kwabatsira ndinazvifuna maningi tabokwana washemera kuno ndizvozvo zvinthu hazvina kuanakira ndizvozvo zvakunyangana ndizvozvo nengatsvake dheji yekupata mutombo basi ndione kuwabatsira timbowa pasi mutombo towabatsira aiwa pakanaka si pavanenge vanaye dinyeropo vanozobwirisira nerimwe zuva ravanenge vari kuya kwatora futi chinyii nango mutombo alright wari kuti roni hanzi chitorai tsvagai $10 kuti muone mabatiro emishonga matsvaga $10 maona mabatiro emishonga mochizodzoka pamunodzoka munotora imwe mishonga iya mochibva mazwa yanimwe yacho mari inenge yasara pamaona pacho nekwete inenge yasara yamunenge maona yamunenge maona Unenge taona. tamwe ndikubva kuti mukudwara ndine ndikubvona kuti mukuti tini mukurwara simunadzatika sekuru uya anakarama mari maningi Inyaya dambudziko shuwa tatenderera shuwa pamunhu achirwara kusvika izvezvi saka takaomerwa Juju, uye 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 no plastic sepana hatina gurungo nevantu ba tambona kuti vantu vanofunga kuti sitina gurungo neana gurungo ndinabatsira ane dinyero neasina mwense ndinokufunai wekisheni ino si unadziwa kunobva kupinda bafu unokudziwa kupinda bafu chakwana ndiwezese ndinda kupinyasowezera ndinda kunyasotiwezera cheuze natoka kutali oyapo da kunoenda apo ufasi indisimugambura spenderai pasaidi muchafu nongospendera pasaidi nemauharata ukasa unafikira kutsvaka maburi mai madata ndirapofuga andispeterera pofuga
ndipasamioko to kuti ndienderere mnyoko sitawe zikulunkulu zokhala vali netinodziwa kuti pamashomara zvakawanda achandokutaurirai nemumusana chimurekererani sikana vane mphosva unogadziriswa kana vane chidanyangaza chinagadziriswa asi chatikukumbirai nevanhu chimbokhalani basi kuti mwana aite zvakanaka chimbomira nekukama sikana muchida kubuda munozouya muchidzotaura zvakanaka nekuti kuti muntu anakhala makore namakore muntu ari kungodwara zvakabuda kuponi izvo so chandikukutaurirani hamunyari nenyini hamunyari nani simuri vantu kaindi nyimwepo kuti vantu hamuye muchitaura nyaya yani ngori vantu basi vakungotaura ngori vantu basi vakungotambuza muntu ngori vantu basi vakushunguruza muntu tangweranyi muchidaro padi zvinhu zvichigadzikanawo zvaifambawo zvakanaka muna ufuna mzimu kubuda anzi murekwani murekwani kunyadha achekwa achekwa kumbulula saka mzimu munaufuna mudzimu munouda nemwakuya Wangu wakuda kutoa. kumikwa nokune mbaniko vanorapa kumikwa anzi ndiwani vanorapa kunyumba kwenu kumisha kwenu hoi saka mzimu ukabwera unautambira valemerwa nokuti vanosina kumira navo vanhu vanonetsa right mushonga wamapiwa anotsvaga matombo aya matatu moisa pamoto maisa matombo pamoto aya otsvuka itika mobhoira mvura umu motora mushonga iwoyo moisa matombo paya motora mvura modira mvura mamo wachinatira kunonzi kufukira nditi wakamalizira madzacho anosamba wakapedza mvura yacho yevhoma wachigeza sinangwe mokusha imwe yacho ndiyo mune chimwaye mumba zvese nepanze anzi ndozviita kangani somana napakati unoita 7 days ne 3 days kureva kuti dzinge dziri ndizvo 8 days imwe handimati chi somana slondo Nepakati. 7 days Alright, 7 one- days plus 10 days 10 days mazvibva 10 days muchisamba kugeza mazvibva kufukira kusamba nakukusha zvintu zvingasi zvitatu tinofanira kukumbana mashinja mazvibva pirikana nekana iri mizimu inofanira kuya ichitaura zvintu zvisvino kwete kurwarisa munhu handizvo ndizvozvo kurwarisa munhu akuiti muzimu unofanira kuuya uchitaura kwete kurwarisa munhu ne munarwarisa asi munofanira kuuya modzataura nyaya yanhu handizvo pirikana ndapeza nini ndine kubvunza munobvunza ameno Yeah, musoro pakanaka. wakabatwa ka inoita basa sana nemusoro